Yet another exciting episode of your favorite show. Apo tiri muno mukati mechikurubi maximum prison. Ndinamukoma Winders munzoeru. Mukoma Winders, mukoma na wechidiki vakatongerwa rufu. Asi tonyedzedzwa nyaya yawo yakamira sei. Mukoma Winders muri sei? Aiwa ndinofara muri sei nini? Ai ndiri nani kuri sei kuno? Aiwa kuno kuri right. Winders ungataura nomukoma anonzi Winders mukoma na ane makore mangani akakurira kupi uye kuti wakazopinda munomu mutorongo nemhosva yeyo. All right. Inini ndine makore 36 yekuberekwa. So ndakakurira kunzvimbo yeMagunje. Ndikadzidza pachikoro chinonzi Katene Secondary School. From Form 1 to Form 4. But primary level ndakaitira pachikoro chinonzi Dogo Primary. Grade 1 to grade 7. Asi mhosva ndakazoparira kunzvimbo yeMasvingo. That was 2017. Yanga iri mhosva yeyi. Right, mhosva yandakapara inini yanga iri mhosva yekuuraya. Mushure mokunge takanga tichiita zverobhari. So takasangana nemumwe murume but murume utanga tisingangomuzivewo. So mukurobha that guy, our intention was not to kill him, but it was just to rob him. Zvinhu zvaanga ainazvo takanga taona anazvo. Asi zvatinoziva kuti hakuna munhu anongobvuma kutorerwa chinhu chake zviri nyore. Murume akaedza kurwisa. Saka pakurwisana kwatakanga taakuzoita ndokwakazoita kuti murume uyo asvike pakuchekwa nebanga nemumwe watakanga tiinaye. Kusvikira abuda blood rakawandisa. Zvatinoziva kuti upenyu hwemunhu huri muropa ndo zvakatora upenyu hwake. But our intention was not to kill him. Chinhu chatakatozodiscover later kuti munhu aita se munhu afa. Right, saka iwewe uri mukomana wechidiki wanga wapinda mune zvekurobha sei chinja chaitika anga kuribvunza imo munhu ndiani? Nyaya inoitika inyaya yemafriends, ma-associates. Sorry to say this. The word said, musanyengerwa ushamwari hwakaipa hunoodza tsika dzakanaka. Unoona kuti ukatamba nemunhu anoita tsika dzakashata, you end up newo wakutevedzerawo zvakaipa zvaanoita. So neniwo zvakava nyorewo kwandiri kuti ndisvikewo pakuita zvekurobha vanhu. Of which ndanga ndiri mutadzi kubvira pakuberekwa sezvinotaura neshoko raMwari kuti vanhu vese vakatadza. But pane zvinhu zvakazondidhiraivha kuti ndizonosvika pakuita zvekurobha inyaya dzeshamwari. Saka mairova muri maitendera nzvimbo dzakasori ako tichada setirikudzoka kune imwe life yeupenyu hwako yaunogona usingadi kuti kurarama. But donzo uri kuzama kuti kune vechidiki vakaitawo sewo vari kunzewo vaonewo vadzidze from experience handitika. Saka iwewe mukurobha umu munhu maivinga munhu wamunoziva munomuziva sei kuti munhu ane mari kana kuti amanga ari matip off chichainyazoitika? Nyaya yaitika ndeyekuti isusu anga asiri matip off, but taingoti munhu watinenge taona kuti uyu ane mari handiti iye kana takatongomusvikira aine mari iyo takatongomudiunza ende aitotipa. Urikuona? Saka nyaya yaizoitika ndeyekuti unosvikawo kune mumwe munhu anenge asingatyi. Urikuona? Anobva akuti aiwa hakuna zvakadaro. Remember, by then tanga tichikutaridza sevana vechikoro. Ndanga ndichitori mupana by then, even nevamwe vandanga tinawo we3 taitotaridza kuti tori vana vechikoro. Ndinoti munhu achitotora anongoti hatovapana tovana vechikoro. But the spirit which was working in us, mweya wechimbavha, mweya wasatani waishanda matiri, iwo ndiwo wakanga uri mukuru waitotishandisa kusvikira pakuuraya munhu, kusvikira pakutorera munhu zvinhu zvake. Hazvisi nyore kuti munhu angosvikira pane munhu kuti ndipe chauinacho, chinhu chinotorema. Asi through that spirit iyoyo yakanga yakatibheka zvaisvikira pakuitika saizvozvo. Saka imi pane pamaimbopinda mudzimba dzevanhu like vanhu vakarara paya unogona kusvika pakutotora zvinhu zvemunhu akasatombozvinzwa akasambomuka here. Mama musina mushonga here? Hatina kumbobvira takashandisa mushonga kana kupinda mudzimba dzevanhu pakurobha kwese kwatakaita.
hatina kumbobvira takamboshandisa mushonga, but siondi kuti nyaya yaingoitika ndeyekuti pane maareas ataifamba futi maareas iwawo ini ndanga tisinganyatsokuwazivawo, but vanhu vandaifamba navo ndo vainyatsonzwisisa nzvimbo idzodzo dzokuti vaigona kutoziva kuti apa uyu akadai so uyu akadai so, then totomutrekawo zvichwa tonyatsoona kuti hazvishuwa anenge ane mari. Asi mari yamaishandisa yamaiwana from my exercise yekurobha vanhu inotomboshanda nemusoro here mari all in all regai ndidai zvinhu zvekuba kana kuti zvinhu zvinowanikwa nemutoo wakashata zvinhu zvakatukwa. To be honest with you, hakuna chinhu chandakati ichi ndo chinhu chandaumba kana kuti chinhu chandakagadzira nemari yekuba. Imari yekuti zhinji yacho munongoispenda zvisina kana nemusoro. Urikuona? Why? Because zvinhu zvakaita se zvakatukwa. Saka pama muri amenamba yamamuri makasungwa mese rakati wakasungwa Rwanda nekuda kwerudo rwaMwari kuti Mwari akanga achida zvakanyanyisa. I was the first person akatanga kubatwa pagenga redu. We were 3 but ini ndakaita musuko wokutanga kubatwa. First accused. Makabatwa right mabeza zvamamaita makabatwa sei? Mabatirwo atakaitwa takasvika mune imwe nzvimbo yatanga tamborobha. Tanga tairobha nzvimbo iyo tiri 2, saka patakazozokera taa 3, so vanhu venzvimbo iyoyo ndobva vationa, ndobva vakwanisa kuti aidentifya kuti vanhu ava zvamazvino kwazvo ndivo vanhu vakambotibira, ndobva vatoudza polisi, then polisi ndo yakazoita se yakazotibata. Ini ndakabva ndatanga kubatwa, vamwe vangu ndobva vatiza asi vakazobatwa. Then later mumwe wani ndiye akazobatwa, but mumwe haana kuzobvira awanika up to now. So as I'm speaking right now, takatozotongerwawo rufu pamwe chete neiye wacho tiripo 2. Izvi zvakakudzidzisai enosati chandinofarira pauri it's your faith, kutenda kwako. Yes. Kutenda kuti life inochinja chero uri muno mukati. Dzimwe dzenguri Mwari vanokudzikisa kubva pakakwirira wokuisa pazasi vaida kuratidza chi ukuru hwavo. Iwo wakazogamuchirawo at what point and urarama life yakaita sei izvozvo? Chinhu chakaitika mandiri ndechekuti by the grace of God hazvina kuitwa nekuda kweuchenjeri hwangu kana nesimba rangu, but pane munhu akatumwa naMwari kuupenyu hwangu ini ndisingatozvizive. Panguva yandakanga ndiri kumasvingo ndisati ndatongwa, iye munhu iye wandaifanira kuti ndisangane naye anga ari pano paChikurubu Maximum, but ndobva atonetsa kuti abve pano paChikurubu Maximum aende kuCentral kunowa kwandaizosvikira inini. Urikuzona ndichizotongwa ndichiunzwa kuCentral, Mwari akaunza mumwe officer wandanga ndisingazive aingonditi ndihombwe wangu because aibva kumaraini kwangu, ndiye akandiona but akandiona semwana mudiki, ndobva atondaidza zvikanzi komufana chii chakaitika mwana mudiki akadaiso, ndobva ndamutsanangurira nyaya yangu, ndobva anditi shamari mujerema wapinda muona uri mwana mudiki, mujerema wapinda moda kunamata, chindionera uyo munhu uyu, enda unoona uyo mudhara uyo arapo, that guy ainzi Chausirusike. Zvikanzi chiona munhu iyeye. I was very young by then, iye murume anga aine 53 years, inini by then ndanga ndane 28 years. So munhu wandiri kunongedzerwa anga atochena ndebvu, ndiye munhu wandiri kuzi ndioneye. So ndichinosangana nemunhu iyeye akatanga kundibvunzawo kuti chii mufana, ndakatanga kumutsanangurirawo nyaya yangu. Unoona, to an extent yekuti akatanga kundiparidzira shoko raMwari. From there andiparidzira shoko raMwari for sure ndakarigamuchira that day. Urikuona, ndakarigamuchira zvakaita kuti that same year iro 2018 kwakabva kwaitika baptism, ndobva ndatobhabhatidzwa. Urikuona, ndabhabhatidzwa inini 2018. That's when God give me his promise, the Holy Spirit. Ndobva andizadza nemweya wake mutsvene ndichigara ndiri musingo sewo, to an extent yekuti ndakanyatsonzwisisa kuti Mwari zvinhu zvese zvandanga ndichiita izvi aida kuti ndisvike panzvimbo yandasvika nhasi yekuti ndisvike pakumuziva. Saka ndakazonzwisisa kuti yakanga isiri nyaya yekupara mhosva asi yanga iri nyaya yekuti ndimuzive, uye nenyaya yekuti nditeerere even maauthorities ari pano panyika yatakaisirwa naMwari, nekuti haana kuzvigadza, vakatogadzwawo naMwari. So ndakazonzwisisa kuti nyaya iripo ndeyekuti inini ndiponeswe asi ndiri munzvimbo inorwadza.
asi kuno munhu anogona kuti haungusi kunamatika kuti wava mukati here nekuti hauna zvimwe zvekuita like pawanga uri pamutongo werufu waigara uri wega unoroverenga bhaibheri ukatoripedza ukaridzokoresa ukaripedza kanaka vanogona wakaripedza amene kangani hazvisi kutendeuka kwechokwadi hero. Let me say this. Kunamata hakune ine nzvimbo yauri, kutendeuka hakune ine nzvimbo yauri. Some of the people vanotendeuka nemhaka yekuti varwadziwa nesituation to an extent yekuti kana abva mujere kana kuti abva panzvimbo inorwadza anozonoshanduka futi apa neimwe nzvimbo. Asi ini ndiri kuti shoko raMwari richindidzidzisa pana Hebrews chapter number 13 pavhesi ya8 rinoti Jesu Kristu anogara akadaro zviro nhasi nokusingaperi. Haashanduke nekuda kwesituation, haashanduke nekuda kwenzvimbo yaasvika. Today ndamuno munzvimbo yakati sunukukei inosiyana nekwandanga ndiri ndakatongerwa rufu, but that same character yandanga ndinayo ndichigara ndiri ndega ndiri mu-isolation, urikuona, is the same character yandingori nayo. That same commitment yandanga ndinayo ndiri kunzvimbo yandanga ndiri ndakatongerwa rufu is the same commitment yandinayo ndiri munomu matinogara tiri vasungwa vakawanda. Saka ndinoda kuti kuchinja kwenzvimbo akugone kuchinjisa character yemunhu nokuti takaadopta the character of Christ. Saka character of Christ Kristu haana paakambochinja. Asi zvinhu zvinoitwa nevazhinji zvokuti kana ndakati kutsanangurirai inini munogona kusazvitenda nekuti vazhinji vari kuti vanopretenda as if vatendeuka vari mujere, asi pavanobuda panze unoona those same people futi ndo vanodzoka futi mukati. Ukatarisa vanhu vazhinji vari mumajere haasi ma-first offenders, vanhu vapinda mujere kakawanda, vachipinda mujere imomo vanenge vachiparidza shoko but pavanobuda vanodzokera futi kuchimbavha. Inyaya yei? Havana kutendeuka mumweya nemuzvokwadi. Yet the word said Mwari anotsvaga anomunamata mumweya nemuzvokwadi. Why? Because God is spirit. So nyaya ndeyekuti Mwari anoshanda nemunhu anorevesa, haashande nemunhu anonyengera. Ende zvinizvo zvondakazvidzidza ndichigara ndiri musimu useu. Mwari achindipa mweya wake mutsvene uye achindipa mufaro, ndanga ndine imwe comfort kana kuti imwe joy yandanga ndisingakwanise kutsanangurira kune vamwe vanhu. Ndinoti vamwe vanhu vaigona kuti unasi ndoti ndaakutopenga, I am out of mind. Why? Nokuda kwejoy yandanga ndinayo yandanga ndapiwa namweya mutsvene kubudikidza ndiri muusungwa. Saka zvinhu izvozvo handitarisire kuti Mwari pane kana paachazombondisiya kana ndaakurarama kumwe upenyu, nokuti iye akandivimbisa mushoko rake akanditi achava neni kusvikira kumugumo wenyika. Mhuri yamaka right, wanga une macounts mangani imete ihwani chete iyoyi? Muupenyu hwangu handina kungobvira ndakauraya munhu. That was the first count. And first and last day. And last. Saka mhuri yamakaparira mhosva iyi makambozozamawo here through rehabilitation office kuti muyanane? Kubvira ndauya panapa inini as I'm speaking right now, ndakukwanisa hangu gore. I think ndikasvika muna April handiti ndinenge ndakukwanisa gore ndiri panapa. Handisati ndati ndawana kana munhu veukama vanouya panapa, hama dzangu inini vandinokwanisa kuti nditaure navo, vazhinji vacho ihanzvadzi. Vakoma vaisimbouya but ndanga ndiri pamutongo werufu. Saka from there up to now vanhu vanosungoya panapa vazhinji vacho ihanzvadzi nevasukuru, ndo vazhinji vanosindivhizitira panapa. Saka handisati ndamboonana kana nemumwe wevamwe vekumhuri yatakaparira mhosva, nokuti takaita chinhu chinotonyadzisa, chinhu chinotosverudza. Asiwo mupfungwa dzako neurongwa hwako pane stage yauchazoitawo reach out to them here muyanane kunzwanana? Alright. Chinhu chakatondishungurudza zvakanyanyisa nokuti pandakadzokera kumatare ndichinoitwa resentence iyi chinotongwa futi patsva, ndakatosangana nemwana wemufi achitotsanangura mukoti achiti pane vamwe vana vakatosara vasingakwanisi kuenda kuchikoro because of me. Saka chinhu chakangondibata chokuti ndinozvifunga kuti kana ndiri munomu inini, yes ndinogona kugara hangu munomu inini, but zvinobatsirei kuti apa paitwa mufakosi kuti mhuri iyaya yasara dziri nherera at the same time inini ndiri munomu mujere. Ndo pandaiti inini nenyasha dzaMwari, Mwari dai achipindirawo even kumutungamiriri wenyika, kuti inini pachangu ndichishandawo even nemaoko angu
kuti ndiwane uchoviri chandingasapota nacho mhuri iyoyo. Sezvinotaura shoko raMwari pana chapter number 4 dzaEphesians, anzi akaba ngaarege kubazve asi ngaashande nemaoko ake kuti awane chaangapawo vanoita se vanoshayiwa, chaangabatsira nacho vanoshayiwa. Saka inini ndikuti ndine that duty iroro rekuti ndionewo mhuri iyoyo vakarasikirwa nebreadwinner, ndiyo akanga ari baba wavo akanga achivachengeta nekuda kwangu inini. Saka chichuwo changu inini chekuti vanhu ivavo vaifana kutosponzwawo neni, vaifana kutoonekwawo neni, vabatsirikanawo pane zvimwe zvinhu zvavanoshayiwa neni inini. Asi inini iko zvinezvi ndiri muusungwa, so taitarisirawo even patanga tiri pamutongo worufu kuti dai purezidendi vanzwawo tsitsi kuti setsitsi dzavakatiitira pakutanga kuti vabvise mutongo worufu, handiti kuti Mwari dai aramba achishandawo pamwe chete naye kuti atirangarirewo kuti tibviswewo even muusungwa imomo, handiti tikwanisewo kuenda even musociety, tinonodzidzisawo muridzi, tiendewo kunorayirawo even vamwe vasati vasangana netsaona iyi yakaita seyandakasangana nayo, nekubatsiridzawo mhuri yandakaita yandakaparirawo mhosva. Asi pane mubato wemaoko here wauri kuita uri muno mukati mujere pamarehabilitation processes, pane zvawadzidzawo here kana kuti kana chikoro chacho wakadzokera chikoro here zvinofamba sei? Right, inini panguva yandiri munomu ndapedzera nguva yangu yese ndaiinvesta mushoko raMwari, ndo pandapedzera nguva yangu. Vamwe vari kuenda havo kuchikoro, vamwe vavo vari kuita makosi avari kuita vari munomu. Asi inini chinhu chandakanzwisisa nekuziva ndechekuti kuya kwandakaita mujere haisi nyaya yekuti ndaishayiwa basa, nokuti ndaitombobata-batawo nemaoko angu, but nyaya yakaitika ndeyekuti ndakatadza kugutsikana nemari yandaiwana, zvakaita kuti ndizosvikira pakuba. Hazvirevi kuti ndaishayiwa mari yekudya kana mari yekusapotawo vamwe vanhu, ndaitoiwana, asi nyaya yekugutsikana yekuda zvinhu zvakawandisisa ndo nyaya yakatikodheresa. So nyaya yandakanzwisisa ndasvika munomu inyaya yekuti chakandiunza munomu inyaya yekushayiwa Kristu, so ndo chinhu chandakati nditsvake ichocho panguva yandiri munomu. Saka munomboparidzirawo vamwe here mukati munomu? Ishoko rechokwadi kuti tine vamwe watinoparidzira mashoko iwawo eriponeso, nokuti kana vadzidzi pavakavapiwa vakanzi chiendaiwo naizvozvo munodzidzisa ndudzi dzose, muparidzire mashoko aya kundudzi dzose, anenge atenda ukutoona abhabhatidzwe nemuzita raJesu. Saka nesuwo ibasa rangu inini kuti zvandakapiwawo shoko iri handina kuripiwa nemunhu, ndakatopiwawo naMwari. Saka ibasa rangu neniwo kuti ndiende kunoriparadzirawo mumwe munhu. Saka kana patakatogarawo imo munomu ndotone vamwe vanhu vandotomboita se vandotomboparidzira but havasi vese vanorigamuchira, nokuti shoko raMwari richitaura rinoti nzira iyi yakamanikana, vazhinji vachatsvaka kupinda nayo asi vashoma ndo vanogona kupinda. Saka vazhinji tinogona kutoona vachitoparidza, vazhinji vachitoratidza kushingairira, asi at the end unongozoona nemabasa avo kuti zvesho havana kuita se havana kutendeuka. Saka isusu tinongoramba hedu tichiita se tichikusha. Uri panze apo wainamata here because muziro wauri kuita shoko iko uratidza kuti wasvika pane chimwe chiyero. So alright, ndiri panze inini ndanga ndisinganamata, nokuti chinonzi kunamata, shoko raMwari richitaura rinoti kunamata ndo kuvenga zvakaipa, handiti kunamata kwakarurama kusina mhosva pamberi paMwari ndo kushanyira chirikadzi mberera pakutambudzika kwawo. Saka inini ndaitotambudza vanhu ivavo, saka handingamboti ndainamata. Ndatone nguva yandaitomboyengeterawo ndichitoti ndiri kunyengetera kuna Mwari, handiti, asi Mwari anga asingandinzwe pamunyengetero yese iyoyo, nokuti shoko raMwari rinondiudza inini pana John chapter number 9 pavhesi ya31 kuti ndinoziva kuti Mwari haanzwi mutadzi, asi kana munhu achishumira Mwari achiita kuda kwake iye anonzwikwa naMwari. Saka inini ndanga ndisinganamate, nokuti munhu anonamata Mwari haasvike pakuuraya munhu, nokuti anenge aine love maari, of which ndo the first and last commandment yatakapiwa naMwari yelove, zvakanzi rudo. Murayiro mutsva ndinokusiyirai, dananai pachenyu. Ukaverenga shoko raMwari pana John chapter number 13 pavhesi ya 34. Saka kana munhu ane rudo haafunge kurepa, haafunge kuuraya sezvandakaita, haafunge kubira munhu chinhu chake. Why? Because anenge aine love maari. Anofungawo kuti ko inini ndikaitirwa zvinhu zvakadai zvandoda kuitira mumwe ndinonzwawo sei, saka hapana paanofunga kuitira mumwe munhu chakaipa. Saka ndanga ndisinganamata pandaiva panze. Mhuri yeZimbabwe yanga rimwe chirongwa tiri mukati muno meChikurubi maximum prison, apo tiri kutaura namukoma vachitaura
zvakavapinza mukati magariro avaita muno nezvimwe zvavakuitawo kuzama kuchenesa upenyu hwavo. Ndinotenda kuti mukoma makagamuchira Jesu Kristu uye ndinokutendai nenguva yenyu yatataura. Tinovimba kuti kuna achaonawo achabatwawo nekushanduka kwaita upenyu hwenyu. Takatarisa panhau dzekurarama zvakarurama. Exactly. Thank you so much. I thank you so much.